Chiviti show. Mukai munzwa chiviti chadi show. Makorokoto muri yeZimbabwe zvinhu zvaya zvakuda kutanga. I hope kuti zvinobuda because nyaya imwe inozoitika ndeyekuti tinozongonzi makomana munozonyanya kukuza. Unotoivengerwa kanyaya yekukuza. Why uchinyanya kukuza kudaro? Right, muri yeZimbabwe nyaya iri panapa yakamira kadai so toziva kuti marimwe zuro zvinhu hazvina kuswera zvakagadzikana mushure mekunge advocate Nelson Chamisa vaisundidzirana na-award winning hope ching'ono award winning journalist. Nyaya dzavo dzanga dziri dziya dzevanhu vekuti vanhu vanozivana at the end of the day, vanhu vekuti vaimwa tea vese at the end of the day, vanhu vekuti vaita ma-meetings vese at the end of the day, and vanhu vekuti vaipanana mazano nema-advices. But inini zvangu samazira ndinozozviita, we've got people like ana hopu ching'ono iva vacho ava, you know, kana when it comes to nyaya idzo dzidzi dzekuti handizivi kuti vatadzokerana papi tachokwadi, because ndakanzwa vanhu especially vanosupport advocate Nelson Chamisa zvekudaro vachitaura kuti uyu aida kutry kuti advisor waChamisa, but Chamisa doesn't want to listen kune ma-advices anongouya from nowhere. And then tichitarisa the other side futi ndakanzwa hopo ching'ono pakambonetsana naTemba Mliswa pakambozenge pakutaura zvichinzi aiwa yo hopo you are bitter with ZANU-PF because waida kuita CEO wekuZBC, saka kubvapo wakangopotsa dhiri iroro chete wakabva watoita bita bva wavengana nevanhu vese vari enu anenge achanzi ari in control of the party. Ndo mamwe ema-issues aitaurika. But nhasi panapa muri yeZimbabwe handisi kuti nitaure nyaya idzodzo dzese idzodzo because umwe naumwe anenge ane yake. Ukachamiswa anenge achinzi haana kana waanoteerera kana munhu wani. Zvonetsa manje zvekuti kana iwe usati wakambomuadvise akakuignore zvonetsa kuti uti hana kana wanohandese wanoteerera. But nyaya iri panapa why ndiri kuti makorokoto vaChamisa vari kutaura kuti zvoni muri yeZimbabwe ndadzoka. Uri ready here? Kana uchisupport advocate Nelson Chamisa ita kuti ahoy show me the signal, show the support ka imbolike video rangu man. Ndagarise singaudzwa kuti like video rangu. Mofunga kuti handidi kulaikirwe. You know, it's always good kana uchingodo ngolaika kana usingaderegera because zvodetsa kana ngoti ahoy in the comment section. So and thank you Zimbabwe for your feedback, solidarity and encouragement. I'm fired up. I had to take this unusual and uncharacteristic step to set the record straight. I have neither the appetite nor the bandwidth to engage on this matter any further. It's unwise to waste bullets on shadows when the real fight is right in front of us. My focus now is where it belongs, building the new, advancing the structure for change and fighting for a citizens' government in our lifetime. I remain fortified, unyielding and indomitable. My resolve in unshaken. Zimbabwe will be free until citizens' victory, freedom and prosperity, a citizens' government in our lifetime. One nation, one vision, one struggle, many fronts, God is in it. Ndo mashoko amukaripo saka vaChamisa vangomuka vakangoti kepele chuve apo close up mukomana because zvinhu zvakutaura izvika angomuka akangogadzira win because nyaya yanga iri kunetsa ndeyekutanga achinzi senda constitution yacho of the party tikwanise kunge tichiona kuti iwo wakagadzira chinhu chine constitution iri. Ende ndachoona vamwe vachibvunza kuti but iriyo nyaya iri vari kunetsana hopo zvinoita here, is it necessary kuti kune party right inocontesta isina constitution anomuzviona. But nyaya yanga iri kungonetsa ndeyekungonzi iwewe chingobudisa constitution yeparty yacho hopo wakatoti handina hangu yakawanda mari asi ndine ka 10k kekuti wadaisa kune charity case, any charity organization iyo unenge wafila kuti ndo unenge uchida kunge uchiisa iyoyo handizvona. But zvinhu zvinozongoendawo nepamwe. But ndikuona a lot of Zimbabweans are rejoicing, vari kucelebrate vachifara naye. Mr President
pedza sports. Yeah, you are doing very well. Yes, Chamisa is doing very well. Inina, I agree with you guys. He is doing very well. He is doing very well with his life. Sazuzo zvedu kupolitics uku ndokuzongoita kakuregererwa vanhu because guys it's not that easy. Amana ngatingoonesa pamwe pacho kuti nyika yakatozongoenda just like maendere wayo. They've tried everything. These guys, they've tried kuti tikadai so tinogona kuwina nestrategy iyi, but mastrategies Mnangagwa acho angakanyanya. I think Mnangagwa strategies were very very diabolic. I think it was from the zvinhu zvacho ameno right because usadherera strategy dzimwe dzekuti dzinenge dzine makuwa mukati. I see strategy iri easy iyoyo even up to day. Imwe mistake yandakatoona inotoitika pamwe ndekuti Mnangagwa is still hungry for power. Arimo mupower macho futi but still hungry for power. So he's that ambitious kuti adaramba achitoti okay, what is the next move, ndozvigadzirira imwe step ipi. He's not someone wekuti apedza kupinda pachigaro arobva angorara kuti ndatopinda ndichadechi. Aramba achifunga mamwe strategies because ovada kundibvisa nekuti 2028 aiwa ngatichiti toda kuamenda ngati amende apa ndimbonditopa, and then the next thing once apada parliament yada mudzosa ila muvota back end, you know that thing chaigara kudhara chiri mumusystem tichingotaura nezvacho over and over and over and over and over again. Why? Kuti vanhu mugara muchiziva because his strategies are very diabolic. Like I said, kuti iye zvaanoita anoindicata kuleft achitenda kuright. Muri kubata pane nyaya yacho. Inini hangu handinini ame constitutionalist, kana ichinge ndatowirirana nevanhu ndozvandichangoita izvozvo. So for him to remain the constitutionalist, strategy yaanayo ndeipi? Ndeyekuresigna. Kuresigna zvine skillful. Parliament ndobva yamuvhotera back kuti aiwa tazvinzwa kuti wati uyu constitutionalist wapedza, but takuchikudzosa mubasa wochirova temu yako yakazara. Handimukuzviona because iye aritoziva kuti kana uona takutongonosvika kunana November December dzatokwana 3 years guys. 3 years kana dzatokwana yato temu already kai. Vakachimaster chigame chacho manje but chichanetsa kuti chinge chichionerwa. But let me quickly go mucomment ndichinzwawo vanhu vari kuti thanks Nero, one love, and anga achipindura indi mazimbabweans anga achifara zvakazozva nhasi mazimbabweans akaita say thank you Advocate Nelson Chamisa, don't engage with people who want to divert your attention and our attention from addressing the real elephant in the room. Thumbs up. Exactly. Hanzi ziso pamoyo yakomana zvinhu zvakare zviright izvozvizvi. Uchenjeri hwekuziva mabara ashandiswe pamumvuri ihwohwo hwakakosha. Each bullet is critically important and as such must be used on the actual target. Awomarachi Chamisa ndo believe kuti kana uri mutero wanogezwa wakasimba nekuti zvaaitwa nezoona vanhu ka nasangomukari power baba zvokuti izvo munhu wese baba ari kungotaura kuti thumbs up wagona. Yeah, there might have been no need president, but I feel there was a real need. Adversaries must not be given any slightest opportunities to advance and celebrate their propaganda. At least the world now knows Wopo is not a journalist but an enemy too. No, I don't agree with this guy. Wopo Chingono is a journalist, but kana journalist achinganetsana newe azvibvise ujournalist wake paari. Like for example, ndona vanhu vakawanda vanonetsana naMnangagwa every day. Mnangagwa kunonetsa naye but atingazoti tichiti aiwa haasi president. Iye ari kurepresent, ari in that president's office. Kuzosvika abva ndopatinozoti right takakumaka mudhara, you are a bad person, you are a bad president or whatever. That way zvinokwanisa kunge zvichase zvichishanda. Unlike kuti totanga kuti aiwa Hopo haasi journalist because ataura zvinhu zvatisiri kuningina zvatisiri kurira nazvo. Ndogara chidzidzisa ndona vamwe vapfanhu vakawanda vanozviita varikuda kutanga kudzidzira kupinda mupolitics futi vakangonetsana kana even a certain media house vakutobhizi kutotukirira vachibatanidzira zvimwe nevamwe vanodai vadai. Yes, unoona kudaro because nezvinhu zvounongoita dzingava hasha or anything chekuti chine chakubata. But to be very honest akomana
azvina musoro zvekuti uswere uchinetsana nevanhu especially majournalist or mamedia house vanokushanda every day because unenge wajaira chiskiri chacho kuti panga pachimboitika information ka vanhu vanga vachingotimba because type yeimwe journalism yanga iri kuitika ndeyekuti vanhu vachitimba mupolitics vanotimba one side ndo journalism iri vashoma vanhu vanoita zvakabalansa like what we are doing here zvekuti tototaza kuti but apa Chamisa ukunzwa bhaisa chakatika Mnangagwa ari kunzwa bhaisa futi apa andozvona vanhu vazhinji manje zvavanoita vanongodhiga one side kana vari ngodhiga kuti Mnangagwa akubhaiza anoramba achidhiga that one side toro zvotopera zvakadaro saka ato journalist werevolution then kana munhu ari kuside wana Mnangagwa anotanga kudhiga kuti opposition yakazobhaiza pakadai so and kuside ukachinatsa chiti aiwa but ningira ari kugona ari kudai zvichingoenda zvakadaro and then chinozobuda chi vanhu vari kubva vangoita se varozongosvika pakungonokura nazvo vochembera havo nazvo ndo maitikira zvine zvingoita but aiwa ina ndinakuya kuti ndinge chitaura idzodzo kana kutanga ndotsvaka pamuromo zvinhu zvokuti tinenge tichingoonesana kuti musazosvika pakuti Hopo is not a journalist. Hopo is an award-winning journalist, not just a journalist, award-winning. That award harina shiri vanhu vakawanda vamuri kuti majournalist vacho havato wanotofa usina kuritora saka ukaona kupuwa that award hatingazoti because wanetsana naChamisa wasi journalist aiwe izvozvo zvinofanira kuningina vanhu pavanonesana pese isai kuningirikini garai pasi teererai zviri kutaurwa so uchanzwa mamwe mashoko achabuda uchanzwa chimwe chokwadi like pazobuda nyaya yejob scala ndiani anga ready kunzwa nyaya dzejob scala kuti job scala waya akaignora nevaruma but people you were not ready for all those things zvinozongobuda so chozongomwachuka so ende zvinobva zvatofadza sitobva tatoti aiwa mazvinzwa nyaya yacho next time vanhu vakuziva kuti iwo ungodai so pamwe zvichida zvazvichingoenda zvakadaro but anyway let me quickly read 2 or 3 comments dzekupedzisira tobva tabudana because apada kungoti ngobudana nyaya hapana yakanyanya stereki it's unfortunate you will be told lies. Most people have lost confidence in you except for blind loyalists and those who want to sue your name. Okay, alright, since when wakatanga kunzwa advice yevamwe, it's okay to open up to people because a fresh start without owning up and clearing things out looks wise, but later it drags you back for repayment. You still have time to admit and apologize. For me, that's the best. Guys, do you think kuti Chamisa anafana ku apologize? What do you think? Zima comments gesenda. What do you think, guys? Do you think kuti Chamisa anafana ku apologize? Muno zvifungo here. Zvino mboyo musoro nyina usana mbozvifungeni. I always asking kuti if he has to apologize. For what now? Anafana apologize nyaya dzechimanje. Because if there is one person afana unga apologize, what I believe zvangu inini, I think muna nenga chitonga nyika ndafana apologize bangu wacho like zvafa tu and pepe befana kuti Mugabe usota afa ngato buda pa camera shama kumbira apologize zvokaita andiri and then pachitera na zvingodaro vanhu vachifilora nezvoka because ndina kuti tingatarisa kuti tazoningira because munhu ari opposition ari try kutopindawo try kuti kumirira zvamuri kufila zvamuri kufunga izvozvo kana achinge akundikana zviri kuti anofanira kuapologize. Maybe maonera angu vamwe ndine brain dzakatanganyuka. Let's meet in the comment section. Tell me what you think. Munoona ose anofanira kuapologize Chamisa. Munoti kudini nyaya?